Tinokukwazisai hama vadikanwi vari kumativi mana. Ndofunga patiri kukuwanai tiri kukwanai muri vapenyu, muri vatano. Tadzoka zvekare kunzvimbo yeNorton apo patiri kufambira nhau yemwana wekubudirwa ane 3 years uyezve nemufi ari kuda kunotorwa. Sekutaura kwatikaita, rangu zita ndinonzi Tando Class Muyera Soko. Senguva dzese ndichifamba nachihera. Unjani? Ngiyaphila Soko, unjani? Mina ngizifilele. Ngiyalibingelela mahlabezulu, sesihlangene futhi kolunye uhlelo lapha sikhamba phela ngendaba leyana yomntwana ofikelayo ele 3 years. Namhlanje phela siphendukile lapha endaweni yaseNorton eTrafalgar sizozwisisa, sikhulume labakhulu bendawo leyi ukuthi indaba leyi esithe sayiqala sizayiqeda kanjani, sisazisa phela labakhulu bakhona. Saka nhasi zvatanyanyofambira sekutaura kwataita muchirongwa chadarika kuti tichanoona vakuru venzvimbo, vemutemo, madzichifu nemadzisabhuku toziva kuti zvinofambiswa sei mugwara. Namhlanje sizathi phela sibona ukuthi sizakhuluma labakhulu bendawo leye, izinduna labanye nje ababe befanele ukuthi bayaziswa kanye labomthetho ukuthi hayi kule ndaba esizaqala ukuyenza. Regei tisakupedzerei nguva asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndinokuchingamidzai ruzhinji rweZimbabwe ndichiti makadi. Zita ndinoitwa kansila tachiona, ndiri kansila ari kuNorton. Kune chiitiko chatoda kuti tingotaura kumhuri yeZimbabwe kuti munzwisise kuti zvimwe zvinhu zvinoraramikwa nazvo zvinosanganikwa nazvo mukurarama. Tine chiitiko chaakubuda iko zvinezvi pazvakaitika, tarisina ruzivo nazvo, simatsananguro azvakuitwa, simabudira azvakuita iko zvinezvi. Baba Murinda Gomo vakashayika munharaunda 1992, ende vashayika munharaunda 1992 hapana pakaonekwa kana guva ravo kana hembe kana anything chinopa mucherechedzo kuti ndi Baba Murinda Goma. Saka zvaita saizvozvo, nhasi unoyu ndo paakubuda shoko richitaura riri pamwana mudiki anova mwana ari kuratidza kuti anenge achitaura izvi akagarwa nemweya. Kazhinji tsumwe vakure kuti mwoyo wemunhu haurovi. Ndaakuiona sekunge inova chiitiko chataakusangana nacho, nekuda kwekuti mwana ari kutaura kuti ini ndiri kutaura ndiri ini Murinda Gomo, kureva kuti mushakabvu akangoshayika akatsakatika, asi achitaura mweya uri pamwana unenge uchitizvo ndiri munhu ari kutonorwa, nekuda kwekuti kwandiri kana kuti pandiri ndiri mumvura munova mandakakandwa nevakandiponda. Saka kutaura kunoku taakuda kuti tizame kufamba negwara iroro kana kuti tidzike nenyaya iyoyo, tinatsoona kuti zviri kutaurika izvi zvinosvika papi, zvinotipa gwara rinotiita kuti tizive kuti ndova Murinda Goma ava vazvibuditsa pachena kuburikidza nemawiri avari kuita pamweya, vachitaura vari pamwana mudiki kuti ndo matsakatikiro andakaita. Asi imimi pamakazvinzwa makazvinzwisisa here sezvo zvaibva nekumwana kana kuti even chiitiko chacho makachigamuchira sei? Chokwadi chatoda kuti tidzidzisane kana chatoziva kana kuti zvinogara zvitaurwa nevakuru vakare ndiwo kuti iwewe semunhu wenyama unofanira kuziva kuti mweya wemunhu haugoni kurova zvachose. Tichinzwa nyaya iyoyi sematanangurwa iri kuitwa negwara rakuratidza kuti ndo raakuda kuti ritevedzwe kuti zvijeke kuti zvakafamba sei, zvinova zvinogona kunetsa kugashira, asi pachivanhu hapana asingazive kuti zviriko zvinogashirika. Asi tichibvunza kwamuri kansila kuti tomboti hatisati tasvika kuchivanhu kumusoro uku, panenge pakufambiswa sei panyaya dzakadai? Zvazvinonge zvaakuita ndezvekuti mweya unenge uchitaura ndiwo unolidha kuti tisvike pachidanho chekuziva kuti ndo patasvika ende ndo patava, nekuda kwekuti
mweya kana wapfeka munhu semabudiro nematauriro auri kuita zvinofanira kungobuda pachena kuti ndo pazviri. Saka igwara tinofunga kuti rinotibuditsira pachena sematauriro azviri kuitwa nemweya iwoyo. Asi mukufunga kwenyu from 92 till now munofungawo here kuti mabhonzo acho anenge achiripo ipapo pari sei? It's a very difficult question iyoyo. Kana tichipindura maybe tiri pa signs dzatinoziva day to day living kuti mabhonzo anogona kuva achitsakatika, but kazhinji nhoroondo kana kuti history inogona kutiudza kuti hapana munhu anogona kuita mapfupa anogona kurova kana asati asvika pachidanho chokuti azikamwa mapfupa acho paari kuti ndo paari apa ndo normally chivanhu chatinowanzoziva. Saka ndinodavira kuti kana takazvitarisa tinogona kuwana tiine zvimwe zvinogona kuratidza kuti zvinonangana navamurinda gombo. We must find something definitely. Ndaona kuti chivanhu muri kuchinzwisisa. Saka kana achinge abva munofunga kuti mabhonzo anorara mumba here kana kuti zvinofamba sei pakadai? Chivanhu chinongotora gwara racho kazhinji. Kana zvadaro zvinenge zvakungoda kuti pachingoitwa maprocedure reburial because hapana mapfupa paanogona kusara kana kuti paanogona kuchengetwa mumba zvekunge akuchengetwa, asi kuti chivanhu chinofanira kubva changotora danho racho rekuziva kuti mapfupa aya akufanira kuti achiita kuti richizova guva rinonzi ndo guva rine mapfupa kana ndo patachiradzika vamurinda gomo, nekuti pavari kana kuti pane mapfupa kana kuti patichamaona mapfupa acho ari hazvireve kuti panokodzera kunge pari ipapo. Pakuita reburial panenge pachidiwa makofini zvoitwa kunge munhu vari kutoviga munhu chaiye, asi tiri kunzwa mhuri yacho ichiti haina kana chainacho. Pane here imwe nzira yavanogona kubatsirwa nayo kana kuti panenge pachitodiwa kofini? Aiwa, kana tichiziva zvinoitwa panochengetwa munhu panodiwa kofini. Danho iroro harisi danho richava rinonetsa, nekuti zvaazvitonetsa nguva yese iyi ndezvekusaziva kuti munhu akaenda nepi. Asi kana munhu awanika, kuvigwa kwemapfupa kunongofanana nekuvigwa kwemunhu, in fact kutovigwa kwemunhu. Saka hapana munhu akamboshaya kofini nyange dei akava murombo zvakadii, munhu anotongovigwa. Zvichireva kuti kofini riripo here? Tinenge takutoita kuti kofini rivepo, nekuti hatigoni kuva naro parinokuva tisati tasvika paari mapfupa. Asi kana taziva kuti mapfupa aya ndo vamurinda gomo aya semaratidziro azviri kuti zvinoita, then definitely tinenge takutsvaka kofini rinoiswawo mapfupa, then yova a decent burial. Kana ivo vanotiwo ndazorora mapfupa angu azorora. On behalf of the family tinotenda taziva kuti one down. Zvitifambire zvakanaka. Mune here mamwe mashoko mungada kuwedzera kana kutaura pamusoro pechitiko chakadai tichitarisira kumberi kwatichazoenda? Ndingangoda kuyambira ruzhinji yeZimbabwe kune vanogona kuva vaine mabasa anogona kuva ariwo akafanana akatora upenyu hwavamurinda gomo. Munhu haarove, mapfupa emunhu haatsakatike. Chidzidzo ichochi chekuti unogona kuita zvinhu zvako wakawanda, asi nerimwe zuva zvinobuda pachena. Ende kana tichitarisa nhoroondo yeupenyu hwevanhu vatema, mapfupa emunhu anotomuka chete. Ende ndoziva kuti vakaita basa iri havatori namufaro kusvika pari nhasi, because chavo hana dzavo dzinotongaudza kuti vakomanaka zvinhu zvatakaizvazvaka hama dzemufi uyu hadzitozivi kuti chii chakaitika, ende havatorina nekutogadzikana pari nhasi. Ndoziva kuti kana vari vapenyu kwavari ikoko vakaita basa iri. Saka yambiro yangu kune veruzhinji veZimbabwe ndeyekuti vanofanira kuziva kuti upenyu hwemunhu hautorwe nenzira dzakadaro. Mwari anofanira kuita kuda kwake nenguva yake yakafanira. Saka hazvikurudzirwe mukurarama izvo zvakaitika izvo. Saka tomboti vanhu vacho vatozozikanwa kunzi ndeavo vanochitanga kuchizopikira nyaya dzavo here kana kuti zvine zvakunzi zvaonekwa munazorora? Kazhinji kana vanhu vakabva kuvanhu, ndoziva kuti vanhu vanenge vari vanhu vechishona vanofanira kuziva kuti kana nyaya yatodai izvi yatobuda pachena, because chiitiko chakadai ichi hapana anogona kuchiramba kuti hachina kumboitwa nevanhu vekure. Vanhu vacho vanenge vachitori vemudhuze, vari vemunharaunda, ende vachitoziva kuti zvatakaita zvaizvia
yezvona zvabuda pachena. Ndinofunga kuti kana vachiva vanhu vanogona kunge vari vanhu vane dzinza nenhoroondo yekuziva kuti upenyu hwomunhu hwakakosha zvakadii, vanofanira kudzoka kusvika vayanana nemhuri iyoyi nenzira dzechivanhu dzatoziva dzese kuti zvigoitwa. And then zvinenge zvaakumhuri kuti procedure kana zvachidai zvingava here zvokuti toenda kumatare kana kuti chii, but it's a clear case inogona kuva ine interest yestate, because munhu anochengetedzwa nemutemo wenyika yeZimbabwe neconstitution yeZimbabwe. Munhu haangopfudzwi upenyu hwake. Saka totarasira kuti matanho anofanira kupodza zvinhu anofanira kuva ari anoita kuti vese vanofanira kusvika pavanoti aiwa tagutsikana neprocedure dzaitika idzodzo. Tokumbira kuharare upenyu. Ndinokwazisai mhuri yeZimbabwe. Ine zita rangu ndinonzi Kansela Mugwagwa, Charles Mugwagwa. Ndini kansela weWard 14 iri muno muChegutu Rural District Council under Norton constituency. Ndapirwawo nyaya nemhuri yekwaMurinda Gomo vachishanda neDrewmas media. Vanondipira vachiti izvoni kune mumwe hama yavo akapararira mudhemu rekwaMutuvha rinova riri muarea mangu yejurisdiction. So vanga vachindibvunza opinion yangu kuti zvingafambiswe sei. So mashoko andavazivisa ndeyekuti hatirambidzi mhuri dzinenge dzida kuteta kuti dziwane uchokwadi hwenyaya dzavanenge vachifambira semhuri. Pane kuratidzika kwekuti vangade kuzoita chivanhu chavangaite here kana kuuya nevabatsiri kuti vaedze kuburitsa kana kurikavha mapfupa hama yavo yakaparara saizvozvo. So gwara randavapa nderekuti nzvimbo ino ndeyekwaChivero, vanofanira vanopiwa direction kubva kwaChivero, vorongerwa mafambiro avangaite kuti zvinofambiswa sei. Tinenge tichida kukurudzira kuti panoitwa basa rakadaro pasaparwe mhosva kana kutyorwa mutemo. For example, pane kushandira pamvura, panozowanikwa pachiwanikwa vanonyura mumvura, panogona kuwanikwa vanokuvara kana kurwisana mushure mekunge zviri kubuda papa pachisina kutambirika zvakanaka. Saka ndichavapa gwara ndichiti ngavatange vaenda kwaChivero vonopira nyaya yavo yotambirwa vopuwa go ahead. Tichazoinvolva maarms anenge mapurisa kuti vange varipo kuitira kuchengetedza mutemo. Panozodikwawo backup inenge yevanoita zvokupinda mvura vaya vanonzi vesabhakwa, ozi kana pakuzopindwa mvura pachida kunoburitswa zvingadaro zvakapararira mumvura panenge pachida backup yakadaro. Saka generally hatirambidzi mhuri dzinenge dzichida kuti dziite chivanhu chadzo munharaunda. Zimbabwe inyika inocherechedza kusiyana kwezvitendero, kusiyana kwemabatiro etsika nemagariro. Saka tinobvumidza kuti vese vane mabatiro avo netsika dzavo nemagariro avo vange vachiita saizvozvo pasina kuvhiringidzwa nakumbunyikidzwa. Kansela, asi imimi chitiko chakadai makambosangana nazvo here kana kuti kwamuri isiri nhau yeavo varipo kuti zvinhu zviri normal here, zvinhu zvinowanzoitika here, zvinhu zvakadaro zvinogamuchirikawo sei? Regai nditi yakasike kutanga kuzvinzwa musocial media imomu, munganonyorwa nemukunzwa kana muredio nematelevision, inyaya dzinotaurwa kunzi mwana kana mumwe mhuri azowanikwa achitaura achiita seanopoterwa neuyo angadaro akatsakatika kana munguva yehondo chaiyo achitaura kuti mapfupa angu ari pakati. Saka kunzwa kwandaita nyenyu haina kundikahadzisa nokuti zvinhu zvatinogara tichinzwa. Ende senyika ine nhoroondo yehondo yerusununguko yatungamirirwa futi nevadzimu nevari pasi, asi zvinhu zvokuti zvingatikahadzise kuti pazowanikwa mweya uchitaura sokuti wadaro, sokuti kana mbuya neanda vanonzi vakati mapfupa angu achamuka naye. Saka zvinhu zvandinofunga kuti zviri mugwara. Asi tichitarisa dhemu iriri nhoroondo yaro, kozi tanzwa kuti vakashaika 92 vakapondwa vari imomo. Ndiye here munhu wamanzwa izvezvi kana kuti zvinomboitika kumashure, uye dhemu racho rakamira sei pacharo, rinoyera here kana kuti? Ndichitaura zvandinoziva maringe nedhemu, dhemu ndakariziva kubva 2009 pandakauya kuzogara munzvimbo inoyi. Pane mumwe chete wandinorangarira aita zvokubata hove akapararira nekunyura mudhemu imomo.
asi nyaya kumashure uko dzevanhu vaipararira mudhemu imomo vachiita mabasa ekuraura hove dzinotaurika. Saka hachisi chiitiko chandingati ndo chekutanga. Zvokuti dhemu ringayere here kana kuti hariyeri, pane zvinhu handikwanisi kunyatsotaura ndichidaro, asi dzingoriwo nhau dzekuti pane mvurawo kana pambopararira munhu panogona kupedzisira pakuita sepanoyera kana kuti panorema saizvozvo. Alright, asi ko nhau idzi dzekupondwa idzi dzinombonyanyoitika here kunzvimbo kenyu kunoko? Kupondwa kwatingava neumbo kuti munhu apondwa pana ngana zvingatinetse, asi kushayika kwevanhu zvaningati zvisina tsanangudzo yakanaka, zvanoti zviri mysterious pachirungu, kuti munhu anozongonongwa parutivi pemugwagwa achiti asi arohwa nemota, asi mozoona kuti maronda acho ekurohwa nemota haasi kunyatsooneka, oita semunhu akuvadzwa asi maronda acho nemakuvariro zvisingaenderani kana kuti zvisiri consistent neaccident, asawanikwa ari pamupati pemugwagwa afa, munhu yeye munogona kuzomuisa kudivi revanhu vanganzi vapondwa. Ndo mapindiro anenge azviita. Tichitarisa zvekare tanzwa Mhepo hanzi yaitaura kuti vachibva kumvura vanenge vachida kuendeswa kumusha kwavo. Imi sekufunga kwenyu, mabhonzo anorara mumba here kana kuti anotozoiswawo mukofini rese zvinoitwa munhu chaizvo? Well, sezvo muri kuti zviri kutungamirirwa neMhepo, ndinofunga kuti Mhepo inogona kuramba ichitungamirira way forward sematangiro ainenge yaita. Isusu sevagari venzvimbo seutungamiriri tikavabatsira kuvatsvagira clearance nemvumo yekuti vakwanise kuburitsa kana kuritriva maremains ehama yavo. Zvavanozoita navo vachibva ipapo vachienda kumberi, ndofunga vanoramba vachitungamirirwa sekutungamirira kwavanenge vamboitwa kubva kwekutanga. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete, anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete, uvewerere nje. Makadi muri yeZimbabwe, tiri kuno kwaChivero, tine vaenzi vasvika muno mudunhu redu rekwaChivero, vada kuziva kuti chivanhu chinofamba sei kana pane mhinga mupinyi kana kuti munhu afa asina kufa zvakanaka, panoitwa sei. Ndinofunga kuti vangakwanisa kubvunzawo, tinokwanisa kuvabatsira nekuti isusu tinoonawo zvechivanhu izvozvo. Alright, panhau yatambokurukura zvishoma nezvishoma, imimi sekunzwa kwenyu munoti kudini nhau yakadai? Yes, ndosaka chinzi kune madzimambo, ndosaka president achiziva kuti madzimambo ngaakosheswe, nokuti madzimambo ndiwo akabata dzinde chivanhu chedu chinonzi traditional. Munhu wese wemuZimbabwe wese ane chivanhu chake chaanoita. Nedambudziko ramainga iri roda varidzi vedu unofanika isu kwaChivero, ende uyezve mauya paimba chaiyo inoita izvozvo, variwo vananzi vamatibvu, variwo kwaChingwere. Kana paita dambudziko rakadai, tinoenda kumhuri dzedu, tine dzimba dzedu dzinoita izvozvo. Ini ndiri mutungamiriri zvangu ndakamirira kwaChivero panyaya iyoyi. So dai mambo Chivero anga ari panga anofanira kuti atonge, asi pari zvino hakuna mambo ari kurepresenta samambo Chivero. Ndini ndiri pano saMagadza, zita rangu ndinonzi Musiwa Chakuchichi, asi ndakamirira chivanhu chekwaChivero. Asi ndine vakuru vangu vana musoro jena vari kumusha, tinofanira tiende kumusha kana chinge mhuri idzodzo dzaita dambudziko, sezvamandirevera kuti kune vana vadiki vari kusvika, kune mubereki akashayika ari munzizi achienda pamwana mudiki kana pavanhu vaviri vari kusvikirwa ivavo. Yes, zvinoda varidzi venzvimbo iyoyo, fanika dunhu riri kwaChivero neri rinotoda vanopopotera pasi kuti chiri pasi chiite sei chisumuke. Hapangoti munhu akauya mudunhu ongori kana woita zviizvozvo. Saka pangotoda kuti patoitwa izvozvo, toona mhuri dzedu dzekwaChivero, toenda ikoko tunoona nzvimbo yacho iyoyo nevakuru vedu ivavo nemasvikiro emuno maChivero. Tofanira tatombotamboenda masvikiro kunoitwa izvozvo kwaChingwere. No mukureva here kuti zvisati zvaitwa kune kuona masvikiro kunenge kwakufanira kuitwa kuti zvienderere mberi? Yes, sezvo masvika mudunhu rekwaChivero tine masvikiro atinawo. Vana vafanika ana mbuya nemhasvi, toenda kudare ikokoko nemhuri idzodzo
vopinda imomo votaura vokurukura nhaurwa dzavo. Ndofunga panokwanisa kuti vabudirwa vana ivo vava vobatsirwa futi nemasvikiro edu ekwachivero nevakasiyana siyana. Kuendewo kavembira achiridzaka kuti pataurirwe ka pondotaurwa kunzi mwana mberi mudunhu menyu onaika mune mwana akafira kamvura, saka onaika zvaakunetsa mudunhu mvura inotadza kuzonaya nekuti mapfupa emunhu haadi kuti aende pachena. Anofanira avigwe zvakanaka kumhuri idzodzo dzinenge dzada sei dzawirwa nedambudziko iroro. Samambo, panyau dzakadai munhu achinge atorwa anoitwa sei kana achinge anzi abudidzwa mumvura? Anotomborarawo mumba here sekunge munhu ashayika nhasi akashayika kare, kana kuti pane kamusiyano kazvinoitwa? Izvozvo ndizvozvo, nekuti kuviga kako vanotoita zvese, ndongoti process yese kana kuti nzira yose inokuvigwa kunoita munhu ikoko yako vanotoita zvekutochema. Zvafana nokuti munounza munhu anenge afa kana kuti Browayo kana kuti kuZambia kana kuti UK anotoitwa inonzi reburial, iyo yamunotaura kuti mimi kuvigwa patsva. Saka imi kana mamutora anotovigwa futi, motoita zvese, motoisa mafuko, mototaurira nenguva yese, body viewing zvese muchitaurira. Saka kana pakudaro imimi dzinzaraundi vanoziva kuti vanoviga sei. Isusu traditionary yedu tine mavigiro atinoita. Kana uri soko kana uri murehwa vanoita zvavanoita sei zvavanoita, asi chivanhu chete. Singazive ipapapa nekuti mufi ari kuti anoda kuendeswa kumusha kwake kunove kuurungwe. Saka ikoko zvakare dzimba dzacho hakuchina, vakabvako kare kare. Saka pakadai so zvinenge zvakuchifambiswa sei, uyezve pabody viewing pamataura apa mapfupa kaya emunhu akafa kuma90s zvinozofambiswa sei? Body viewing iyo yakafanira kuti nese body viewing inotadza kuitwa. Zvafanira munhu apondwa zviya zviya kunzi achakwanisa kuoneka, asi pane vanhu vanenge vachitaura kuti aiwa taiva nemufi wedu, makutaurirawo kana ndamai vemunhu, baba vemunhu. Zvazvinoitwa process yekutaura kuti baba vemunhu ngavasimuka ataure, Sagwira ngasimuka ataure, process iyo munoita. Asi body viewing haikwanisa kuti muzoita nekuti body rake pane pasisina, kuti pamba hapana ngikiri dzimba nekuita sei, panoiswa musososo matende vanhu vochema, hapana chakaipa. Mambo, apa pakuti munhu akashaya 92 imimi ndimi munonyatsonzwisisa chivanhu kudarika isusu. From 92 kusvika izvezvi munhu akutanga kutaura izvo zvinotoreva kuti mabhonzo ake aore anenge achiripo pasi here? Munhu aore ndosaka chinzi mapfupa anonotorwa mapfupa iyayo ndo munhu wacho wakareva. Kuparara kwemunhu aparari, ndosaka muchinzwa kunzi munhu anomuka kana ukaponda munhu anomuka. Nyaya dzakadai munzvimbo menyu munomu munotombosangana nazvo here zviitiko zvakadai zvemhepo dzinenge dzakuzobuda dzichitaura saizvozvo? Pane vamwe vakatotifonera vachiti vada kutiva nezvinetswa zviri kuitika futi ikoko. Saka vari munzira futi zvakari kuita sei vauye vakapiwawo mafoni namba nevamwewo nehama dzangu nevakasiyana siyana kuti endai munoona uyu ndiye anokwanisa kuti akutaurira kuti izvi zvinodiwa, nekuti chivanhu achitwe ndega pachezvangu mauya pana ndakamirira imba chieftain chivuka chivero, ndine vana baba nevamwe vese toita tiri pamwe chete kuti process yeyu ifambe zvakanaka nemhuri dzacho idzodzo dzaingwa nedambudziko iroro. Asi pavanenge vachiti kwanzi mhepo yakataura kuti inoda vanhu vakachena vanenge vachirevei? Yes, vanoda vanhu vakachena, munhu asina mvura, asina kana zvipomerwa kana kuponda munhu kana zvimwe zvinhu zvaanenge, kana mushonga zviya zvokuti unonge wakuenda ipo papai kana unotsvaka kamushonga kana una ukabata bata. Saka unoda munhu akachena usina kana chii, fanira zvandakaita inini. Kana umambo chaiwo unoda munhu akachena kuti Mwari, nekuti zvinoda zvaMwari chete, usina chimwe chaunowedzera kana mushonga kana kuti kuromba zviya. Yes. Tichitarisa zvekare nzvimbo dhemu renyu iri rakashayikira munhu, chiitiko ichi ndechekutanga here kuitika munzvimbo yenyu kana kuti panotogara zvichiitika kunoko? Inini kugashira kwakadai first time kuti ndidzwe dambudziko iroro. Pamwe zvimwewo kune vamwe vakaita vasina kuti pamwe zviri munzira kuti zviwe kwavari kuti zvichauya,
seprocess yaitwawo nevamwe avo kuti vauya pano. Asi zvisinei inini ndinoti ndo zvekutanga kuti ndigashire zvakadaro. Tichizoti pamwe vanhu ava vakaponda vanozowanikwa, chii chinenge chakuzoitwa tiri kudivi redu rechivanhu? Ya, kana pane vakaponda ivo vanotauruka kumhepo kwavo kana dzinza ravo. Kuti aiwa kana pane vanhu vakabata nyama yedu kana ndisoko kana ndiani, ngazvidzokere kwaari mundiye. Kana zvikadzokera kumhuri idzodzo vachanga vakuya kuvatsvaga. Tine ndaurwa futi kwedu isusuwo secret yemumba medu, but zviripo tikuti isusu ngozi kana uchinge waita ngozi hanzi kugona ngozi kuiripa. Pamwe dzazi munhu yachamuka pamwe anenge asina murume asina mukadzi, afa asina mukadzi, anenge akuti ndakuda mukadzi kudzinza riya wonzi right uri kuda kuripwa mombe, kunoenda mombe dzinokwana 12 nemukadzi pamberi, kuti mhosva yemuite sei muiripe. Saka izvozvo ndosa achinzi vanhu regedzai kudeura ropa nekuti munhu haafi. Izvo zvauya kumusha kwavo kuti ndiri pano medzisiro muchanzwa ikoko kumhuri yacho kuna vanhu vakaponda yavo vachaenda kumhuri idzodzo ya kuti tauya ndisi takaponda. Asi chii chinoita kuti munhu from 92 ozotanga kubuda izvezvi isusu tisati tatombozvarwa amenoti chii chinoitika ipapo kuti vazononoke kutaura? Ndosaka makanzwa kunzi munhu arove. Makazvinzwa here izvo kuti vanzi munhu arove? Kana makazvinzwa ndo nyaya yacho iyoyo yaita kunzi musaponde. Kana mukwanisa kuti 100 years kana 45 years pasina zvaitika, generation inenge yaberekwa iya kana kamwana kako kaka anotadza kutororwa futi ngumba iko pamwe adzazi vanhu vakauraya vacho ivavo kumhuri yavo ikoko kune dambudziko ririko. Kana hapana vakazidza kuti vakaponda kana vasingazive bhozi munhu hauzviendere pachena kumapurisa unosungwa uchinzi imedha. Asi kana vachikwanisa kuti paita chimwe chinhu ikoko vanouya kuvachizvitsvaga kwasoko ikoko. Nekuti chandabvunzira ndechekuti kazhinji kacho munhu kana anzi akapondwa, kana kune vanhu vapenyu vanogona kuenda vonotaurira kuti munhu womukaka otaura kana kuti ngozi yotanga kushanda apa vanga vakanyarara pesa apa. Iyezvezvi vanhu vakasoshaya vanhu vakuru vese vatinoti vanhu vakuru, kwangosara vana nezvizukuru. Chii chinokonzeresa izvozvo kuti mhepo izononoka kutaura? Mhepo inobuda pamwana mudiki, haini papi nepapi. Kumukuru inokwanisa kuregedza pamwe adzazi kuvakuru vacho pamwe vanga vakabata sezvo makutaura kuti munhu akabata, because mhepo haiende pane munhu akabata, inoenda kune munhu akaita sei akachena. Panauye kuti kunodaidzwa masvikiro, is it now going to be a procedure kuti inofanira kutedzwa iyoyo since kuzowanikwa kwemwana uyu kwamboshandiswa futi vechivanhu kuti vakwanise kuziva kuti kune munhu ari pakati? Saka panenge pakuzodiwa futi kuenda kune vechivanhu here kunoverifya, kana kuti since zvabva kune vechivanhu muchazongoendera mberi? Isusu kana process yadai ari mwana akutaura ega inyaya yekuti kwakutoendwa mberi nekuti iye ndiye ari kuziva atanga kutaura, kana kuti kwedu hakuna pamwe adzaveza havazvibate izvozvo. Zvakafanana nemaprofiti. Mumwe muprofiti ndewekuprofita kuponesa, mumwe muprofiti pane zvakasiyana siyana. Saka isusu chatinoti tinofamba tiri pamwe chete inyaya yekuti masvikiro anongotorwa kungonovataurira chete kuti honai zvinhu zvasvika mudunhu redu, tida kuti tiende tinobatsira mhuri idzi, nekuti panotaurirwawo tinoendeuka nemhuri dzedu. Potaurirwa vanhu tanga kutaurira nzvimbo iyoyo ndeyo kwachivero kuti chiri pasi chiite sei chisumuke, nekuti ivhu ndo rinotaura. Ivo vana sokowo vanotaurawo mutupo wavo wotaurirwa ipapo kuti ngana kana vachimuziya anobva ataurirwa ipapo. Pamwe adzazi mapfupa acho ambaonekwa basa rapera, nekuti isusu chipo chekutika mudzimu unenge wabuda pamwana iwo akutotiratidza, saka taakuteera isusu mwana iyeye kutaura kwake. Pane hope dzamanga matopiwa kare, mungatitsanangurira kuti dzakamira sei? Ini ndakatopiwa hope ZBC yauya neve ZTV mauya semabvunzira muri kuita zvoti mangobva yenyu tisakita yangu izvozvizvi ndichiti ndaona amai ndagara vanhu vauya vanditora vachinditi nditaurirawo nhoroondo, takanzwa kuti munoziziva izvi zvakati vachindibvunza kuchiuya chemberi dzakura neharahwa dzasiyana siyana vachiuya pano vachiti tanzi tatumwa kwamuri kuti mutitaurire.
asi ndazoona imi masvika ndozvandishamisa kuti zvii zvaitika. Saka pamarota mabva matoziva tsanangudzo hamuna kuda kuzombobvunzira kuti zvingava zvichirevei tisati tauya? Ya, zvinoitika ndezvekuti kana ari weMhepo anokwanisa kuita izvozvo, inini kuno kana muchinzi kuri kuiwa kana kuti kune vaenzi vari kuuya, ndotonyumwa ndotorota nchonzi kuna vaenzi vari kuuya vakati, ndotoziva kuti handibve pano. Kana pane chimwe chiri kuitika ndototanga kutorwara. Saka zvakafanana nemwana iyeye wamuri kuona uyu wamuri kutaura kuti ari kusvikirwa akanonokerwa anofa. Kouya futi mumwe futi makatadza kumitira chivanhu chete anofa. Saka chivanhu chakaoma zvokuti makabvunza vamwe vanoziva kuti izvi zvakadai vanoenda zvekusvikirwa chaizvo kuti ichokwadi pasina zvimwe zvinhu zvemushonga munhu anofa. Saka munhu ngaitirwe zvinhu izvozvo timusunungure mwana iyeye, nokuti iko zvinezvi kana kudya anotoda kudya, kana kufamba anotoda kufamba. Tinokwanisawo mhuri yeZimbabwe. Inini ndini mai Samagadza Chief Chivero. Ichokwadi chikutaurwa nababa ende vanozviita ende panouya vakasiyana siyana, vamwe vari kuma110 years vachibvunza gwara, vachiudzwa gwara ravo zvechokwadi richibuda riri iroro. Saka ndinovimba kuti masvika pano muchaitirwa zvakanaka. Ende kana dziri hope, chokwadi hope vakarota rimwe suro vakatondimutsa vakandiudza kuti mai chakuchichi ndarota hope idzi. Ndikati zvorevei? Zvikanzi handizive kuti zvinorevei, tichaona zvichaitika nokuti panogara pachiuya vanhu vakasiyana siyana. Saka ndinongoti kuuya kwamaita kunoku Mwari vachakuitirai zvakanaka. Zvichireva kuti kana pane zvimwe zvinhu zvinoda kuitika vanotogara vatongoziviswa kumakove? Vanotoziviswa, notondiudza kuti amai Samagadza panapa pachauya vanhu vakadai ende pachaitika zvakati nezvakati. Chokwadi ndinoona zvichiitika. Alright, asi pachiitiko ichi imimi hamungaitawo zvekuwedzera kana kuti pamusoro penhau yatauya nayo iyi? Aiwa, hainini chekuwedzera handina, ndinotoziva kuti zvinotoita, mukafamba nawo zvakanaka aiwa zvinoita. Hama dzinodiwa, ndofunga ndo pasvika nhau yedu, ndofunga maona kuti aiwa kama nzvimbo ino yeNorton kumatauni kumaurban, so hakuna vatinoti machief kana masabhuku, asi takwanisa kuwana utungamiriri kansela. Ndofunga mavanzwa vachitaura vachitsanangurawo naivo kunzwisisa kwavanoita chivanhu. Tikabvazve tikaenda kumberi kwacho kunova ndokwakaitikira chiitiko ichi, tasangana zvekare nakansela futi veikoko vachibva vatitungamirira kuti tinowana kukurukura namambo vekunzvimbo ikoko. Njengoba libonile muli eZimbabwe ukuthi sithe sifika lapha kusetown akukho emakhaya laphantu kuyabe kulabo sabhuku labo chief kulo kansela kuphela, kodwa sikwanisi ukuthi sikhulume laye kwakhanya ukuthi engumuntu ozwisisayo lesintu sethu. Sathi wase sithi hayi nxa selisuka lapha sihambani liye ngaphi lapha okwayenzakala khona uhlupho lolo kwafela khona umuyi lo. Sahamba sahlangana lokansela, ukansela wangikhona wakwanisa ukuthi esihlanganise lenduna yakhonale ukuthi sitshele ukuthi hayi sehambele phambili o siqhubekele phambili siyenza umsebenzi. Saka izvozvi changosara ndofunga mambo vati vari kunozivisa zvekare vatungamiriri venzvimbo, tingati vanofamboka nemhondoro nemasvikiro kuti aiwaka ndochiitiko chaitika mudunhu ravo, kana kuri kunozivisa zvekare vamwe kuti vaende Chihera kunochena kuitira kuti panoendwa kunzvimbo ikoko zvinge zvakajeka. Uyezve ndofunga manzwa tichikurukura nevamwe vatungamiriri vangu vachitaura kuti aiwa kana pane rubatsiro rwatingazogona kuita tichakupai kuti zvienderere mberi, nekuti aiwa ndo chivanhu chedu, ndo zvazvinofanira kuitwa, nekuti munhu iyeye dai anga asina kubuda achitaura kuti ndiri pakati ndakafa, pamwe mvura zvimwe zvinhu kunetsa nhau yekuti ndo zvinenge zvichiitika hapana kuchenurwa kana kuti pane zviri kubata. So ngalesi sikhathi sichiye phela induna esithi hayi njengoba mina ngingumuntu obusayo angibusi ngedwa, ngibusa lezangoma lezanusi zalindawo, so manini ngigijime ngiyekhona ngiyebatshela ukuthi kule sehlakalo esikhona kulento ekufanele yenzakale. So yena uthi hayi manini ngiyetshela abanye bami ukwenzela ukuthi nxa sesisukuma sisukumeni singabantu esihamba ngogwalo oluyi-1
njani sesikwazi ukuthi khathesi umuntu wonke uhlanzekile kungaphombi ukuthi kusasa abantu bephombi kubuya benjalo kungasiphambanisela umsebenzi. Saka aiwa tichangomira tumazuva tushoma shoma then chirongwa chemangwana tinenge takusimuka takuchienda kunzvimbo panova ndo pane chiitiko chakamirirwa neveruzhinji, chiitiko chinoda kuonekwa nemunhu wese. Saka tichakupai update tichikuudzai kuti zvamira sei zvaapapi. Njengoba limuzuso ukuthi thina sizachiya phela okungamalanga amabili or amathathu sinika phela induna ukuthi igijime itshele phela abanye bababusa labo ukuthi hayi kule mdlalo okulento okufanele yenzakale. Yikho sizabuya phela le update ngethemba ukuthi abaningi labe limelele ukuthi lizobona ukuthi umuntu ukhitshiwe yini kumbe kakhitshwanga, kodwa thina siyakwazi ukuthi hayi uyakhitshwa soko. Ichokwadi ndo chishuwo chedu chera, asi kune vaive vanenge vane rubatsiro rwavanoda kubatsira mhuri, aiwaka tinenge takamirira zvekare kunzwa kwamuri kuti pane ati ane chakati, pane ane chakati, kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Kumusha kwacho ndofunga manzwa kuti aiwa pane chinhambwe pauda kunoradzikwa mufi, katozotadza kakudya panhamo. Ngiyathemba ukuthi kulabanye phela njengoba sike sakhuluma ehlelweni elipheleleyo ukuthi hayi kulabanye kufanele sizame ukuthi sincedise imuli leyi ukuthi ikwanise ukuthi iyengcwaba kuhle ubabakhe ubababo. So kulabanye labana abangabe lokho belesifiso sokuthi bencedisa lokho sikhona indlela lokho ivulekile ukuthi buyani lincedise phela sikwanise ukuthi sihambe siyengcwaba ubaba wabo ngokuthula. Karege katisakupedzerei nguva, isusu zvedu taaredi, chera mheno pamwe musati maredi, nini ndaaredi, ndamirira kuti tiende kunosvika panzvimbo. Ndanzwa kagogo vachiti aiwa kaisusu tamirira imimi kuti mutiudze kuti tiri kusimuka rini. Saka aiwa, asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Kubva kwandiri Sokostina Lochiera. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.